music jaijai ana Winky Dee votoita launch yekuti anoisa chirini ofeka maglobos otitaurira jechi anti. But as youth league, it is our duty to defend the president and the party at large. Kuti ko Winky Dee ko dayambo fomanga kana bato range ungoitozo kuti akachamisa izvo kuchidiwe. Kwete kuda kupinda politics through kuimba uchiimba uchida kudira jecha. Kudira jecha hurumende yeZanu Pf. Jecha idirike iye ndakatombobvunza vamwe mayuth ndikati iye song yaka lonja yacho musiwe inombonzi kudii. Munoiziya? Hamuiziya acharerera mumuti ungeshiri. Because kana even song yacho munoiziya song yakalonja musiwe kunonzi chii. Hatizive. Because ukada kupikisa hurumende iri kutonga hurumende iripo uchifungidzira kuti uchadofadza vanhu ndiwo uchazonyara wega mangwana. Ndosaka izvozvo tikuona even kana uchifamba nebanga barakabva onitenat Moses atati ana kupisa. You know, we need to support ma-artists edu anenge achiimba zviri pro-government, right? Vanoda kuimba zviri negative, let's not support them. And kana paredio hamuwanzwa saka musingaona hawanzwa vachirira. So as the leadership of the youth league, let's follow what is right and let's correct what is wrong. Zana Winky Dee akatopera akapedzera kuita hit I think 8 years ago, 7 years ago. Kudhara handikene marocation ndo paigona kuimba pai. As next atoo politicians yachai, so we encourage him kuti afome bato rake. Ongochinjawo zita zvikuita kuchinja nyama zita vachidyiwa towadya ochinja kuti mazita.